chikamba chapter. Icho kwa demo ya Zimbabwe ndinoti kwa Washington marimira kana kuti baba Isabel correspondent wa ZBC National FM. Ndaitamukana muri Zimbabwe tine vanhu vane mukurumbira vane mazita vanozivikanwa. Murume wandiri kutaura naye panapa nhasi ndo murume anozivikanwa nokuti zvambu kana kuti Sekuru zvambu. Vakawanda vanomuziva murume uyu. Sekuru zvambu makasununguka kuudza vanhu kuti zita renyu rekuberekwa munonzani vanhu madunhurirwa zvese zvakakwana ndigozotanga kutaura nemi kuti nyaya kutaura nemi nhasi yakamira sei. Makadii zvenyu Sekuru zvambu? Tirinana makasimbere vabhozhongora. Icho kwadi Sekuru zvambu imimi pachenyu zita renyu chari kuberekwa rinonzani? Ndinonzi Jabulani Sigauke. Jabulani Sigauke. Exactly. Munozivikanwa nezvei muno muZimbabwe? Aiwa muno ndine mukurumbira wekuti ndinokwanisa kuchembera vamwe vese vasingakwanisa kuchembera sindakachembera kare. Anditika. Sekuru zvambu ndine nyaya nemutoro wandange ndakatakura maererano nokuti titsvagire Sekuru zvambu kuti vari kupi. Ni nyaya yatakanzwa vamwe vanga vachifungira dzimwe dzenguva makafa, vamwe vari kufungira dzimwe dzenguva muri muchitorongo makasungwa. Sei ndichitaura nyaya yekusungwa muchinzi imimi makunga manyepo nemutauro wokunzi imimi makasungwa nenyaya yekupomerwa kunzi makarepa mwana wemukadzi wenyu. Ya icho kwadi asi inyaya yemanyepo mukuru. Nyaya inenge iripo ndeyekuti ini ndinonzi ndakarepa asi handina kurepa. Chii chakaitika? Nhau yakaitika ndeyekungoti unoziva bhozhongora zvinoitika pokurarama nepokuwakiridzana nevamwe wese. Pane vanokufarira pane vasingakufariri. Alright, iwo manyepo chakaita kuti asvike chii? Imimi mudzimai wamunogara naye, mudzimai ane mukadzi wake here, mudzimai ane mwana wake here? Makarora mudzimai ane mwana wake? Ndakarora mudzimai ane mwana wake mukuru. Asi nhau iripo ndeyekungotiwo munokoziwawo semaartisti tinozongochiwawo madzimai vane mari dzavo. Alright, makachiva mudzimai ane mari dzake ane mwana wake. Ane mwana wake. Imi mwana uyu makambomukombisa here? Handina. Hamuna mukombisa? Handina. Saka akabudisa nyaya yekuti manyenga kana kuti makombisa mabate chibharu mwana wemukadzi ndiani? Inyaya yekungoti adzimai vangu vakaenda kushamari we. Ananyebo hayo utseke man. Utseke. Shati pa live man shamari. Ndefti zvinhu zvitatiri kutaura. Guys zvinoita were. Nozati zvinaudziwa. Pese paya pamabva pakurisa pamaenda ka. Atongoita sei? Ilive shamari. Ita kizese. Ande. Naino. Ande mamuza. Ande kusena nazvo.